ngatimbotaura nyaya yaJasper Anesi Munikwa uyo akaskema vakadza 5 million rand achinyepera kuti iye ndipilot asi achingoriwo zvake security guard. Hoyo Anesi Marcus anozviti captain kana ika guys ari kuzoona achita conquer the skies. Yezvo zvatatofamba tisina kumoresana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button. Zvichiitirwei kuti pese patinoposta muve the first people to know, and then to subscribe is to customize YouTube yako kuti usazorasike kutsvaga machannel ako. So back to our story. A security guard has just been exposed for swindling over 35 women money amounting to 5 million rand. A German would like it is a pilot and his bank accounts have been frozen. Otumirwa mari nevakadzi. Jasper Munikwa uyu anoshandisa rimwe zita rekuti Anesi Marcus Mazorodze anga ari kuDubai uko kwaanga achishanda ari security guard, but he was deported saka akazopedzisira akugara muSouth Africa. Hatombotyi kana continue nenyaya yake. Anowanikwa paHinge, anowanikwa paTinder, anowanikwa pamadating sites akawanda. Ukangodana naye anobva ngokuza kuti iye ndipilot ka guys. Kondiyana asikadi kunyengwa napilot. Vakomana vane order, vane direction, vemasciences vanopasa naika unenge watoziva kuti wapinda mupfu kuita kugara urimo. So chero munhu akakudza kuti account yangu iri frozen, iwe unongoziva kuti maybe this is just a temporary thing, unfreezwa anytime. Stobva tatongotanga kutravela. Mukomana anopinda chero mucockpit okutorai mavidhiyo arimo mucockpit muya, motorerwa mavidhiyo, ndege dzichiflya vari mumakore vachidini. So unopedzisira usachazivi kuti ndiye here anenge ari mukati umu kana kuti ipapo pacho paakamboflya achienda kuDubai achidipotwa achidini ndopaanogadzira tuvidhiyo utwu. Ko zvimwe zvacho pane foto rinoratidza kuti riri photoshopped, munhu ari mune imwe waiting room so yemapilot. You would even lie to some ladies kuti ndokutengera mota, ndatokutengera mota, but pane umwe manje akatouya, one of the ladies akati veduwe isusu paZimbabwe apo 2 years back takatosonesa ndokutoti welcome to your Aurora day, ndokumirira mukomana asi mukomana hana kumbosvika. Sigevengu zvachose mukomana uyu. Khefar, danger. Run for your life vasikana. So pana auya zvakare akanyora akati wedweka run for your life. He almost stole my iPhone 13. Takasangana muRandburg paya after doing my nails. So days before he claimed he was in Dubai. So he was like, let me send $100, but you get it after 3 days because I'm using NetBank. Hello, I did. And he was like, if you send me mapicture wakashama indokusendera chimwe chimari. So days later he was like, I'm in town, and I told him I haven't received any cash. We meet at some place. Nigga was like, let me see your camera quality, and he went outside and I followed him. He was ready to run. Naimi, I took my phone and asked him to buy food. Mfeso ndokuti haana kana senti, akati inini nditori pilot, but then ndakanguvharirwa anonzi accounts angu. So unozovharirwa sei accounts iwochita earn an honest living sapilot. Hapana paunovharirwa accounts guys, hatisatambonzwa nyaya dzakadaro. So musikana ari kuti please make sure you block him before you get scammed sana. He even talks too much to make you forget about your belongings. So mukomana ndo zvaakaita, anonyepedzera okutumira chiproof of payment, zvimwe zvinongobikwa muJoburg umu, iwo tofunga kutoti zvatofamba, ipo pasina kana 1 rand yapinda muaccount. Vamwewo zvakare vadzoka, pane group ratoiswa rine 35 members dzevasikana vachitaura mabirwo avakaitwa mari dzavo. Umwe wanyora akati Anesi Marcus Mazorodze, Jasper Munikwa Anesi is scammer going around South Africa, scamming, lying, cheating almost everyone. He claimed to be a pilot, businessman, miner, property investor. He's none of that. Anotora mari from ladies unsuspecting, and some business people, bankers, agents, business men and women. Has kutomboshanda, and asata atomboshanda. I was dating him. When I found all this, I decided to take his phone, and that's when I really saw heartbreaking things.
I will not be sharing any mapicture ndakashama or akashama or videos of such. In fact, he's deleting all compromising pictures and videos dzeva scanner. Okay, please feel free to share everything you have. Uyu unonze Mamelo. So akatombopindawo mufoni memukomana akasangana nezvaakasangana nazvo zvakamurwadzisa mwoyo wake, asi akabatsira zvakare kudhilita zvimwe zvevamwe vasikana. So guys, vasikanawo kana wawanawo pilot, soro kainditumirawo pikicha wakadhashura mudhashuriroi, unotongodaro kuhondiana asikadi muchato napilot. Imagine uchinzi cows came home, vachiburuka vakomana. Imi kandirwa nababa wedu vanombuka vachingoti musikana wangu wakarogwa nembinga, mukomana unodhiraivha ndege, zvatakakura tichirota. Okay, pane umwewo zvakare adzoka kati by the way, any information on the guy, he goes by the name Marcus. He claims he's a pilot. I see dude is asking for money constantly, saying my account is frozen. So guys, ndo zviri kuita mukomana izvi, haasi kumira, ari kuramba achienderera mberi. So ari kuratidza zvakare kuti atenga Rolls Royce, ane mari. Mukomana uyu manetizens ari kuti mukomana is an entrepreneur zvekutodaro, anogona kushandisa chipo chake. Hanzi patinokura paya tine zvipo zvedu zvatinobuda takafumbata, hoyu mukomana akafumbata chekunyepa kusvika chero naye abhilivha nema dzake. So manetizens ari kuti mufesi akapenga uyu ndicho chibaba, mukomana anoziya. But anyway, pilot vane dumbu here guys, toziva vakomana vari vanhu vari fit, vanogona kuti chero chikaputika vanogona kungoti parachute yavo dhiva jamba. Manje uyu nedumbu rake zvinogona kuramba kuti apinde. Mukomana ane mbiri yekukwidza vasikana ndege dzemashanga. Vamwe vari kuti serves them right, vanoda zvinhu just focus on your personal development and hautombo skemwe zvekudaro. Zviri kuratidza kuti most of the women vari mugroup iri maSouth African vatoona kakanyimbawo apinda pavakomana vepaZimbabwe apo vachibva vatoti aiwa taona mufesi ane rudo. So guys, kanongoti parirawo izvikablazaka zvokuti izvo. So takutongovengwa kungonzi vakomana vekuZimbabwe vanoskema zvichingoenda zvakadaro. So guys, mufesi uyu kauyu malevels ake ekunyepa ari pane rimwe level guys. Aiwa tatenda mukomana, he is a champion zvekutodaro. So vasikana ngavarege kuramba maticha vachida mapilot. Havo kamapilot regai ndisaseke. Okay, moramba maticha, moda mapilot, nekuti cows came home kana ichibva kuna ticha hakunongonzi vakomana vatambura nemakala vachibatira vana kuti vawane tumari tokuroora. But kana kuchinzi cows came home dzichiburuka kuna pilot, memuchiona kuti mukwasha wedu is well traveled, anopinda paEmirates, paFrance, pachi. So mukomana apedza masports guys. maZimbabwean uyu anofanira kutopinda chero kumen's conference. Zvino kana abatwa asungwa, mari yacho yekubhadhara achaiwanepi? Veduwe, make sure kuti hamutiitiri dzimwe GoFund dzekuburitsa mukoma anesu ava. Do leave your comments on what you think about mukoma anesu. Voitwa sei ivo vasikanawo vari kubirwa ava? Kuda zvinhu kana kuti kungoedzawo?